Makadiya sikana. Triped makadiyo. Nyaya iri kundinetsa nyaya yemarriage. Marriage. Yes. Mutone murume? Andina. Okay. Varume vacho vanonetsa. Chinondishamisa ndechekuti izvozvi ndikati vari kuda dzimba ndanani vakadzi ndo vanomhanya. Asi varume chero ari chumburume ari pano amhanye. Unoshaya kuziva kuti varume ipride here. Chii? Kuzvikudza here? Kuzvibiga here? Dzimba dzinotonamatirwa idzi. Chinzwa mwanangu iwe zvako zviri extraordinary. Nokuti manje ndaona paina anga achitada kutoroora kaini. Anga ichokwadi munhu waMwari. Ati chii? Akanditi ndichadine zvako tsvaga hako mumwe. Just like that ongonzi tsvaga hako mumwe. Aiwa. Taura nyaya yako iwe. Kuna zvakadaro. Kungoti tsvaga mumwe just like that. Iye aiti pane munhu ari kumufonera achimuti anzi ndiri mukadzi wechikwambo. No. Sakaita anzi ndiri mukadzi wechikwambo. Iye ndobva akwata ndobva atosiya. But kana uchida upenyu siyana naye. I understand. Kwapa pauri kudai chii chauri kunzwa? Irongorova hana. Don't worry. Ndo zvazvinoita kana watarisana nemuprofita. Chibata hana yako katatu. Bata futi. Bata futi. Kuitsitsa ka. Now, iwewe ndiri kuoneswa paine tambo pamberi pako. Kuna rimwe rutivi kune munhukadzi ariko, kuna rimwe rutivi kune munhu aripo, but pari kutonzeranwa. Zvichireva kuti pane madzinza ari kufaitana, dzinza raamai nedzinza rababa. Iwe wakakura baba namai vari pamwe chetere. Aiwa. Wakachengetwa nani? Namai. Namai. Now kuoneswa pachidhonzeranwa tambo zviri kuratidza kuti pane ushereketwa huripo. But now ndatanga kuona mai vako vachitonga vari kukakata tambo ivo. Ndokubva ndanzi in the realm of the spirit. Can I shock you a bit? Ndokubva ndanotresa kuti ndiani munhu nyanganya iri kufonera mukomana ichiti uri mukadzi wechikwambo. Nokuti mukomana chiri kusaka atye idhiteu raakaudzwa rakanyanyisa. Nekuti munhu abva ataura zvauri nehistory yako neupenyu hwako, but zvinhu izvi zvinoitwa nemunhu ari padhuze. Saka mukomana anga ari supposed kuroora August uno, but abva akwata akati ndofa. Chokwadi. Now I am looking in the realm of the spirit kutsvaga kuti ndiani nyanganya iri kufonera mukomana, because mukomana is not making up stories, but in reality akatofonerwa. Can I go a little bit deeper? Now ndaoneswa in the realm of the spirit now, mai vako vane grudge ravainaro nababa vako. Nokuti mai vako vari kuti ini ndii ndakarera mwana uyu haana kurerwa nababa. Vane bitterness yokuti vakareiza iwe vakakuendesa kuchikoro. Vane bitterness. So pakatanga kutaurika nyaya yekunzi uda kubvisirwa mari, pakatanga kutaurwa kunzi baba vako iwe vanozofanira kunge varipo kuti pfuma ibviswe. Saka ndaoneswa mai vako varwadziwa naizvozvo. Ndova ndaona vaenda nerweseri. Ndokunofonera mukomana wako kuti uyu mukadzi wechikwambo siya. Chiri kuda kuachivwa naamai kuti wavo murume baba vako iwe vasadye pfuma yako. Mama kuti wangandida rengondiradza wanonge wari kutobatikana nazvo zviri kuitika izvo. Zviri kuitika pandiri. Shamwari chaidzo ndedzipi apa? Kanzwa njimba Gloria. Handizoziva mwanangu. Zvandingangokuudza
ndechekuti mai vako ndiye muroyi wako, nokuti ndo vasiri kuda kuti urorwe. Bitterness yavo inyaya yekuti vari kuda kupedzerana nababa, vari kurwadziwa. Zvino nokuti ndakuudza ka, ndoda kuti usvike kuna mama wako. Kana wasvika kuna vati mama, but why? Unovabvunza uti but why? Wavataurira kuti inini handina kuaplya kuzvarwa, ndingori mwana akaberekwa, handikwanisi kusafira izvi. But why mama? But why mama? Ukafumura chakaipa ndiko kuti zvikunakire. The Bible says the truth shall set you free. Vakasadaro. Alright, rega ndikuprovere. Kake chingano chida kuroorwa marriage ichiramba last minute. Kake chi3 ndichingorasiswa munhu waMwari. Ndotokumbira kuti mundibatsire munhu. Kureva kuti your mother is behind this. She is determined kuti as long iwewe usina kubvisirwa mari, she is happy. She doesn't matter, it doesn't matter kuti wagara nemurume, as long murume asina kubvisa mari. Chaasiri kuda ndechekuti baba vako vajike mari. That woman is wicked. But I will release you from the bondage. Simudza maoko. Ndiri kudeclare kuti mukomana anga akuda kumusiya amurore nezita raJesu. Ndiri kudeclare kuti mukomana ngaamurore in the mighty name of Jesus. August toda kudya makeke nezita raJesu. Zvanaka. Zvagadzirika. Spiritual Spectacles Nights. Pungwe na Prophet T Freddy. The Goodness and Mercy Ministries. Nemuswe Friday, 29 August 2025. Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road na Mushayabande Road. Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese arikukokwa ku Spiritual Spectacles Night. Kubva za 9 manheru kusvika kwaedza. Ipungwe. Muswe Friday, 29 August 2025. Tina Prophet T Freddy Spiritual Spectacles Night. Ipungwe. Kuti munzwe zvizere, fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Vuraima zisondione shamwari dzakanaka.